But we need an answer. Just answer. Wow, just out of words, really. This is speech. You want to know how to I'm a year older than last year. We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more. Shumba. We wish you many more. Who is your girlfriend? Who is your girlfriend? My girlfriend is there. Mas anduta zigane ne nyiga ndo hapa tufanye Thank you. So that's Capital Friendly just popping up in the studio when we least expected, but we appreciate. Evangelist Trymore Muparinga is with us in the studio now. We should be live on our Facebook page, Capital 100.4 FM. So we get to tell you that you need to keep believing in yourself. Keep believing in yourself in everything that you're doing. So make sure that you are ready to go live on our Facebook page, Capital 100.4 FM. So we get to remind you that you need to keep believing in yourself. Life-changing radio, Capital 100.4 FM. We are waiting. People are saying a birthday. Oh, thank you. Thank you very much. And I'm a blessing to the Muruba page and Fundis. It is Harari's Heartbeat. We are live on our Facebook page, Capital 100.4 FM. Today, as always, we have, on a Monday, we get to call this Recovery Monday Motivation, where we get to talk about things that will inspire you, motivate you, coming out of a weekend that is got full of activities. You need to be motivated and recover again. Evangelist Trymore Muparinga is in the studio. Good morning to you, Evangelist. How are you? Good morning, Government National. Listen. Thanks for singing along. Yeah, we enjoy it. Even you know you can. Yeah. Thank you for this one. Thank you very much. Keep believing in yourself. Take us through that right here on Recovery Monday Motivation. Right, good morning to you, Zimbabwe. Kwagadi kwese kwa muri mwari wakuitire nyasha. Mangwana na datara pamusoro pekungo iniva mune zvauri izvozvo. I've discovered kuti tinouya panyika pane nyaya dziripo, pane philosophy dziripo, pane kutaura kuripo. Sometimes tinoshepwa ne-environment ne-information yatinongosvika iri panyika. To an extent yekuti unopedzera wakuda kufita musociety, wada kuita zvinoitwa, wada kungoitwa zvinoita kuti vanhu vangu kuti uri apa, but wokanga nombodiscover kuti mborani wakasikirwe wakayo panyika kuzoita sei. Ukatadza kuziva zvauri haugone kufulfilla the mandate kana kuti purpose yakanzi naMwari panyika uye kuzoita. Panyika pane nyaya dziripo, but iwe wakafitwa munyika ina Mwari. I would like to start ne-scripture. The book of Jeremiah chapter 1 verse 7. Mwari vanoti Jeremiah ndakakuziva usati wava mudumbu ramai vako ndikakuita muprofita. Zvoreva kuti Jeremiah kune kwaakaexista before auya mudumbu ramai kuti azouya panyika. So ane chaakaunzirwa zvokuti iye anogona ipapa nyaya ukaiverenga fedha aitoramba ndiri mwana mudiki andigone kutaura ndikazodii kuda kuti panyika paunouya panouya pachiti vafana havaite izvi vadiki havaite izvi vasingagone izvi havaite izvi. Yet iwewe you are called, you are anointed and appointed kuti uve a prophet, a mouthpiece of the voice of God. So ukasaziva izvozvo kuti wakasikirwei chii chakanzi naMwari uye panyika kuzoita, unopedzera wangoita twese at the end hauna goal yaunoachieva according to the purpose yaMwari muupenyu. So Jeremiah ari kutoziviswa kuti aiwa iwe taitombozivana usati wamudumbu ramai vako. Chandakati serva panyika chiri very strange nechichi. Munhu anogara mudumbu ramai vake for 9 months. Ozoberekwa. Aberekwa potanga kunzi ane 1 month, ane gore. You discover kuti paanga ari mudumbu for 9 months, vaitoziva kuti munhu yaariko and ararama 9 months ari mudumbu. Abuda havachakondinya kuti 10. Vakutanga futi kuti 1. Which means panyika pari bias to that level. Yakuti zvimwe zvinhu zvavanoziva kuti zviriko havazvitende.
munhu akararama 9 months dumbo ramai achingouya panyika akunzi 0 takutanga kuti 1 saka unoona birthday ratoite taripatisane haasi makore chaichaiyo ari pabirth certificate because ane dzimwe 9 dzaanofanira kutopa because akambenga atoriko zvitozi pakatotengwa preparation zvitozi kune munhu ariko ari mudumbu 9 months but achingosvika panyika zvanzi 0 saka nyika inokansela zvimwe zvinhu so zvanotoziva kuti zviriko but haitende waida kuti utangire paplatform yekufunga kwavo kuronga kwavo so munhu wese ari wired munhu wese ari appointed munhu wese ari anointed kuita zvimwe zvinhu muupenyu but ukasaziva manje chako chaicho chiri mauri you end up wakungotarisa kuti zvikompea nevamwe uchiona vamwe vari nani waona chaunogona hauna chaunoita bible chairo mwari vakati let the birds fly till today ostrich doesn't fly yet ostrich is one of the birds itoone mafeathers inotokandira futi mazai zvakangoita shiri ndo zvakaita ostrich ende hakuna version yakanzi let the birds fly vaitoswa koma ostrich ya too heavy kana kuti shiri aiwa inyaya yekuti ukatarisa shape ostrich just give you a hint kuti sei isiri kusimuka iwo mwari vakataura it's not the devil mwari vakatotaura nemwari zvavanotaura zvinofanira kuita but the ostrich everything is big chingori chidiki musoro information knowledge musoro kadiki saka your understanding your belief musoro mako information yauinayo inogona kutova a hindrance yepotential iri mauri hakuna ari kukurwisa but iwe haunyatsoziva kuti mborani wakauya panyika pacho kuzoita sei chii chaunogona uri wired kuitei saka unofesa resistance to an extent yekuti unogamuchira zviripo instead yekuramba uchifighta kuti udiscover chiri mauri ukaenda the book of 1 Chronicles chapter 12 verse 2 munhu anga ari destined munhu anga ari appointed by God to kill Goliath was not David. It's hard to swallow but I'll explain. David akauraya Goliath but haasiri anga ari appointed to do so. Why? 1 Chronicles 12:2 inoti so aiva the king I ran an army against Goliath. He was gifted to throw stones with either right or left. The Benjamites were gifted and so was a Benjamite. Which means kana Goliath akafa nekupotserwa dombo kune munhu anga ari gifted kukanda dombo against Goliath ainzi so asina kuzviita pakatouya somebody and ukatarisa David ane testimony isingapindirane nekubhatwa kwa Goliath. Why? Because kwake ukuzvaita ndakauya shumba yakauya ndikaibata nendebvu ndikaibvarura kukauya bere ndikadii Goliath abatwa hana ndebvu aitwe izvozvo panoda kukandwa dombo which means David chaakapitaliza nacho akatarisa gift yaSaul akaziva kuti gift yaSaul yanga iri wired to defeat the challenge iripo but haana mentality haana knowledge haana understanding saka David chakamupa kukanda dombo iye asina nhoroondo yekukanda matombo. David haana nhoroondo yekukanda matombo paakauraya shumba nebere zvasiri zvematombo aibata nemaoko but paakauraya Goliath akakanda dombo kurati akatarisa kuti chiri kutadza kuuraya Goliath chacho changa chakatowa wired by God to defeat Goliath because so ari gifted but so haana kushandisa the gifting yake nekuda kwekuti maybe haana kudiscover kuti amborani anogonei. So there are a lot of people who are successful in life today kwete nekuti vari gifted in that area but vakagona kuva nemind nekudiscover nekuziva kuti vanhu vari kutadza zvinhu izvi but ndo vari wired to do it but in our do it ndichingotarisa era yavari kuita ndocapitalize. In other words ndikuedza kutaura kuti there are times yekuti you can discover potential iri mauri nekuziva zvauri through what the enemy says and I'll refer from the Bible again. Uchaona kuti Moses achibata fight yehama dzake dzairwa pane akashedzera kuti ndiani akakuita mutongi pakati pedu ndiani akakuita leader pakati pedu ndiani akakuita mukuru pakati pedu. Already mwari vatomuita mukuru atosikwa kuti alide vanhu as a leader but iye asati azvidiscover but the enemy yaakutaura zviri negative but iye wakabva azvitora zviri negative ndokubva adiscover kuti ukaona vanhu vachiita haugone chinhu ichi ira chinhu chacho uri kuchiita but havakufariri. There are times yekuti une chaunogona ende uchinyatsogona but nokuti kune vanhu vasingakufariri vanoti haugoni. So there are times yekuti unogona kutora mind yakuti asaka pane zvandiri kuita yeta unonyatsodiscover kuti ana handisi kugona zveshuwa here kana kuti ndinogona but timu iri harindifariri. So there are times yekuti vasingakufariri ukashanda nawo unopedzisira usaite chaunofanirwa kuita. Why? Because vanenge vachingoti haugoni hauna chaunoziva. So munhu wese ari wired munhu wese ari chakaiswa namari mari but panyika patinouya pane information dziripo pane mastandards aripo ekunzi kana waputsa ichi uri dofa una kwaunoenda. I remember ndiri grade 2 paparents day maparents anouya kuchikoro ticha wangu akataura mashoko akandibata till today handakangana. Imagine ndiri grade 2 dara
akatodza vabereki vangu kuti hapana tsana vakadai makatenga mbudzi dzaibereka pana chiri kuonekwa irima rega rega. It was more like a joke, but aitotaura zvinobata. But today ndiri panapa I'm teaching nation yangu grade 2 yangu. Vakura aitoshora kumwe teacher hombe kudarika iye. But inyaya yekuti ndoma standards awo ukangotadza ka geography unoka uchaenda, ukangotadza ka English unoka uchaenda. But ndakazodiscover kuti aiwa unese ari wired mari mune chinhu chirimo. Ma standards nekuronga kwevanhu unogona kukundikana, but ukadiscover chakaiswa nawe mauri, God will help you and he will see you through. So kudiscover kuti umbori ani, believing in yourself. Kuti ezvavati izvi ndiita handikwanise, but inini wacho ndine zvandinogona. Hakuna munhu asina basa. But kune vanhu vanokushaira basa. But iwe uchirega kuchishayira basa. Hakuna munhu asina basa. But vanhu vanogona kukushaira havo basa. But iwe uchiregera kuchishayira basa. One day ndainwa drinking town ndapedza kunwa ndakanda chigubhu ino. Kwasvika mwe mudhara vaita recycling wayo. Ndobva vatora chiempty chigubhu vaisa mupeki. Ndapedza nacho chinhu chisina basa. But iye atowana basa arikutotanga unacho. Ndobari kutotanga pani kupedza ina arikutotanga. Why? Because vanoita recycling. So there are times yekuti chisina basa kwandiri chine basa kune mumwe. So in life ungangodaro kuti society haikugamuchire varikutokutora semunhu ari useless anochaunogona anochaunoziva. But discover yourself. There is something good in here. It's awful. Straight. Uvavarira kuita chinhu ichocho. Unosimuka because chese chakaiswa naMwari mauri une grace upon it. Ukatotanga kuchiita you see things happening zvimwe zvokuti unoshamisika kuti kune vanhu vekuti they go college of music onodzidziswa kuridza you can learn, but chido nechipo zvinhu zvakasiyana. Tine vanhu vari kuita zvinhu mulife nekuti vane chido, kogoita vanhu vari kuita nekuti vane chipo. Advantage yechipo une a spiritual backing. Why? Because you are already gifted in that area, une grace concerning that. But ane chido mutsimba kudzana kutraya, but ane chido even akaita error becomes a style. Kana munhu ane chipo, munhu ane chipo akaita mistake iyoyo vanhu vanogona kuitsita sestyle. Ukatarisa tuku aikosora, but kosoreka katoka style. Why? Because he's wired, he's gifted in that area. So ukadiscover zviri mauri ombomira kunza kuti vanhu vanoti kudii, because vanhu kutaura havaregere. Vanhu kutaura panyika pane mastandards aripo. Pane zvokunzi ukaita izva unopa unoenda. I've seen vanhu vari successful life. I'm not against chikoro, but ndokuti ndo standard iripo kuti ukangofera oleva unoka uchaenda unochaonoziva. But a lot of people vamwe madropouts vamwe nekuchikoro hakuna kuendwa, but akapasa life chitori chimwe chikoro futi chekuti ukasachipasa wakapasa zvimwezvo unopedzera wakushandira wacho akafoira mabhuku akapasa life. Why? Because pane chaakadiscover inside. Munhu wese paari mune zvakadyarwa naMwari, zvakaiswa naMwari maari, zvekuti zvinotoda kuti wega ukasaziva iwewe manje hakuna anokuzivira. Ukasazviziva iwe muridzi hakuna anokuzivira. Takaita nguva refu tisingazoti nemadiamonds muZimbabwe. This time atakatoita grade 7 taitonyorawo any southern country nediamond, ukanyora Zimbabwe yaitochekerwa. Anga kurati kune madofa akanzifa nomakire vangu. Because ivo vaitoti makiro havazive futi. But vane mastandards avo kunzi muna hamuna. So there are times yekuti ari kukumakira life yako haana chaanoziva concerning chakaitwa wired naMwari in you. So don't join them. Aiwa, discover yourself. Believe in yourself. Kuti varume mati handina kwandinoenda, but ndikuziva kuti pane kwandiri kuenda. Muri kuti handina chandinogona, but ndinoziva kuti pane chandinotogona. Ende chimwe chinhu chandakadiscover panyika, even wadiscover yourself, une resistance yekuti vanhu vanokunyima platform yekuti uite showcase what is you when you believe in it. But I've discovered there are times yekuti you are brave enough to create your own platform. Don't wait for the door to open kana kucreaterwa madoors. Learn to create your own door. You see boys vedu repambare rechill sport. Vakomana vakatoita zvima DJ zvikatoita mukurumbira, but vangoronga chinhu chavo kumaflats. Inyaya yekuti pamwe pacho hausi kukwana masystems aripo ema-radio station. But unongoenda kuseri kwako ungovhura ungoti chichill sport chako kuseri. Wakutochila uripo zvinhu zvakutongofaya zvakuto. You create your own platform. Life you know that. Ini muchechi kwandaipinda, I won't mention name, muchechi kwandaipinda ndakafesa resistant. Unoda kuenda kubible school, ungaparidza, ungadiye, unozokumakisa kutaura seri zvomarendi maruparidza murodo. But create a platform on First Street. Here I am today. Takuenda maplatforms havairamba kuti auendai. Bandiri kubva nekuplatform kwangu. Come on. First Street ndekwangu. Hakuna kwaya, hakuna asha, hakuna munhu anokufanira rumira ndenga. Woita zvinhu ndorira, ndozotanga kuchetwa pandega kuri. So in life when you discover yourself, ukanyimwa mikana, create your own. Thank you.
be brave enough. Thank you. Vachikuresista vachiramba tanga kuita ukaita vachazvinzwa iko kune kuti zviri kuitwa. Like the book of Judges chapter 11. Yes. Jephthah akaresistwa mufamily mavo akaenda kunzvimbo yanzi land of Tob. Ariko akazunganidzira vanhu vari useless akatanga kuvaleader. Israel ikazofesa hondo vakati kume chatiri kushota munomu is a quality yaleader anenge Jephthah. Maqualities aJephthah awanikwa kupi? Ayawanikwa kunzvimbo yaakadzingirwa akaenda. So in life vanhu vakasakupa mukana, create your own. Thank you. Vanhu vakakunyima platform, gadzira yako. Mambo beginnings haana kana tangira ikoko. Unoita ichitakaitira parengi ndakaparidza mubhazi ndikaparidza kuchitima ndikaparidza pana fest ndikaparidza ndakuenda maplatforms mahomba anotyisana ndichibva nekupi nokwete nokubhaibheri masowe makaparidza masowe tikaenda tikandorola. So you see kuti ndakacreate a platform ndikamira paika number one supporter welife yako ndiwe. Yes. Amen. Usamire kuti vachandikuza vachati pana fest ndichirova vanhu vachingopfuura so vachitaura zvavanoda ndakati panandi kusvika muchauya chete ende pakazara pakuzara vanhu vakuuya kuda ndakabhilivha mune zvandiri ndakatenda mune zviri mandiri nokuti pamwe pacho pane vanhu vokuti anomirira kuti dai vanhu vamira neni dai vanhu vamira neni iwe imbomira vanhu necha yavo havadi munhu ane vision vanoda munhu atori well established pachinhu chake. Imagine wopimba musikana oenda kumba onzi komera kwanoita nezve woti adazoita kastudio kake adazoita marori adazoita mabhazi anonzi aiwo mani hatidi munhu ada kuzoita zvinhu toda munhu ari kuita zviro inecha yevanhu havagamuchire vision vanogamuchira chinhu chiri well established pavision unomira wega kusvika chinhu chaestablished. So create your own platform. Resistance panyika huishaye. Why? Because pamwe pacho hatisi hama dzako havakufarire zvakawanda zvinoita kuti vanhu vakuresiste but havagoni kuresista chiri wired naMwari in you kana wachicreatira platform. So life yako ine chekuita newe. Be a number one supporter of your life. Yes. Be the number one supporter of your life. Yes. Resistant haisi nyaya ndo nature yepanyika patiri. Jeremiah airesistwa iwe Mwari vachiti ndakakuita muprofita kuudzi airesistwa. So no matter chirimo chaunacho ndechaMwari. Jesu achida kuberekwa pakashayikwa rume but akaberekwa zvakadaro ende aberekerwa mudanga kucreate kwa platform aberekerwa mudanga mawise men vakava negold kudanga which means good things can locate you uri kuarea yawakaresistwa when you pursue what God is calling you. Amen. Gold rakaenda kunopiwa munhu aberekerwa mudanga kwete kuchipatara. Come on. Kwekuchipatara handizoti vakawanei but handinoziva chete Herode paakatera kuda kuuraya vanhu akashayiwa Jesu nokuti aitsvaga kunoberekerwa vana kwete mhuka. Jesu aberekerwa mhuka. So there are times yekuti resistant yako iplatform ekuitwa naMwari. So that pane zvinozouya against you hazvikuwani because hausi in that area. So learn to create your own platform. Make sure you create your own doors. Mazuva ano hakuna vanhu vari kupa vanhu mukana. Unozvigadzirira mukana. Kana warira uri kuarea iyoyo havakurambi havakuresist. Why? Because unorira zvekuti vanhu vanodetsera vakusiya kwacho kutonzi ndonaka wachienda kwacho kusina basa. Why? Nokuti kune goridhe ririko kudanga. So munhu wese is a golden boy, is a golden child, is a golden girl. But inyaya yekuti vamwe vanotarisa environment. Hakuno kudanga, hakuno daita mwendawo kune vamwe ikoko. Mamwe platforms hawakutsike but uchakutsika. Nekuda kwekuti wagona kudiscover what is in you, wacreate a platform, wamira wega kwauri ikoko, shuga zvinhu zvako zvaita. I always hear people vachiti vakuru vakataura vanga vari paage yauri ende iwe hausi kutaura, which means life inopa munhu wese mukana. Izvo kunzi vakuru vakataura ini ndakura ndada mbotaurawo ende ndada kutaurawo zvinosara zvichitotaurwawo futi. Vana vakuru vakataura haungangomirira kuti kutaura kwevanhu nokufunga kwevanhu ndokunongokushepa ndokunongokugaita. Think outside the box. Iva nemindset yekuti uyo unozvitenda iwe kuti aiwa ina ndakuya panyika uzongowedzera nhamba iwe. There's something special, something great in me. I'll do it. Ngavarambe ngavaresiste but inini ndichaita number one supporter welife yangu. Ndinozvomberera maoko because Mwari vachisika nyika vachitanga kuita zvinhu kwakusina munhu vanhu vasati vasikwa. Mukaverenga bhaibheri rako kuna Genesis richitanga Mwari aizvibhiga ega aiti akapedza kusika aiti this is good akapedza kusika this is good. In other words kutaura kwemazuva ano aigona kuti ndakwatura pandarova ndakapedza Mwari aizvimotivheta ega akapedza kuita chinobva this is good icho chinoisa. Yes. So there are times yekuti learn to encourage yourself. Enda pamira nongedzera kudzata blaza ane nharo blaza anopisa. Izvozvo zvinodiwa mulife. Be a number one supporter of your life. Be a number one supporter of yourself. Zvekuti ana ningi vati kudi discover what is new.
Come on. You are so special. Bible wrote you are wonderfully and fearfully made. Yes. Wonderfully And fearfully made. So, pachinu chese cha unoita. Your statement of wonderfully and fearfully made. I'll give you this picture. Garden era arare runamba riri garden. Nikuda kwekuti kuna washandi wekanzi vanenge cheka loan achimente. Kureva kuti vakaita strike for 3 months. Runoita sango reharare. So statement purpose is garden. Pakatwa strike ya jango. Which means statement yekuti wonderfully and fearfully made. That wonder and fearfully made. Ino maintain one ewe. Learn to improve yourself. Learn to improve yourself. Gona kuzimprove kusikuzirwisa. Kuzi-elevate kubva pane levels. Kuva ne skill, kuita zvinhu zviri unique. And iwe wakasikwa, discover yourself ndine gifting in this area. Dzimwe nguva gifting yawo inayo. Ndiweni mumwe ari paside pako. But the difference iri pakuti iwe une a skill yawakudevelopa. Une improvement yawakuita. Vanhu vanoita zvinhu zvakafanana panyika variko, vanotamba bhora vanotamba wakawanda. But kuna anonzi soccer star. Matambiro kwete kutamba bhora. So kutamba bhora kuri common, maplayers anotamba. But matambiro makes you a star. Zvinobva by dedication, discipline, and improving yourself. Come on. Usangoti kana ndiri gifted, God will make a way. In that way, what are you doing? Improve yourself. Yes. Zvipe time, zvipe dedication. In as a minister of the word, I need time to pray. I need time to research. I need a lot of things. Zvekuti ugone kuimprove. Kungova ne gift is not enough. Usina skill pa gift yako, usina improvement, usina discipline. Yes. I've seen a lot of people are gifted, but they die poor. Why? Because gift yao yakangogumira pakuva ordinary. Kuti munhu anongotamba bhora chete. But achiite mukutamba kwacho, haana skill, haana improvement, haana chi. So, imwe mari inoenda pa business kuti pa munhu, haisi pamusoro pe product. Iri pamusoro pe zvakaitwa kana kuti pamusoro pe munhu ane chinhu chacho. For example, Yes. vanhu vanotengesa hembe vakafanana mutauni. Ndaifudza kuti kuchipa kwakaita hembe kupedza nhamo, edgazi yaifanira kuvhara. Ndikazodiscover kuti haisi kuvhara. Why? Vane zvavanoita munonzi mukudhura kwacho kunoita kuti vanhu vasaone kudhura. Come on. Vane zvavanoita pachinodhura kuti vanopedzisa vakuona sekunge hazvidhure ende vachiramba vachienda vachitenga. Yes. Why? Nekuda kwekuti vakadiscover tine competition nevanhu vakachipa, but isu tada kuwedzera quality. Tada kushanda nezvimwe zvinhu zvavasingagone kuita. Yes. So tinoita magiftings akafanana, but what makes you great? Kuimprove, kuva ne skill, kuva ne discipline. So believing in yourself, or dedicate time yako nenguva yekutenda nekuziva. Panyika patiri pane information dzekuti ukadzinzwa unopedzisira unozoti handakwandoenda. Bozi vanoti kana usina icha usvikuku, kana usina kuzwanana ninga unako unoenda nekudini nekudini. Kutaura kuri panyika. It's unfortunate Cain Abel vakaberekwa outside the garden. Zvekuti vabereki vavo vakasagara navo pasi kuvaudza kuti vana vangu tiri type yekugarden. Zvedu zvakarongwa naMwari nezvekugara mugarden tidya zvakanaka. Vanorarama lifestyle yemujango vachifungidzira kuti no original mind or the purpose of God. Come on. Saka vanhu vasina original information concerning their own life vanorarama neinformation iri kunze. Ende yese iri kunze haisi favorable to you. Inokurwisa, inorwa newe. The original information inokusimudza nekuti uende kure is the word of God. So when you believe in yourself, believe in God. Believe in the word. Discover kuti komani vanga vane purpose yei kuti ndiuye pano. Yes. Chaka kuziva the mind of God. Kana wachiziva chinhu ichocho achingoita. Kana wachiziva pane nguva yekuti Mwari vanoitira vanhu zvinhu, kogoita nguva yekuti vanhu vanoita zvinhu kuti vana Mwari. Daniel 11:32 vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. So there are times yekuziva kuti God is backing me, but I need to do something. There's something I need to do. I need to improve. I need to have skill. I need to have this and this. Unongopiwa chipo. Skill, it's you. Unopiwa dedication. Ndiwe unofanira kutsvaka kuti ndoita sei pachipo chandakapiwa. Chipo Mwari vanokupa. Zvekuita nechipo maitiro acho choice, a personal decision. So a lot of people, they are gifted, but they still die poor. Yet gift yao is, mean a lot of money to them. But dambudziko riripo haana improvement. Haana create a platform. Anofuta kuti as long as I'm gifted, pane zvichaitika. Kana uri gifted, pane zvauchaita. Ndakambodzamba nemwe nzvimbo ndikati key haikinure door. Key inokinuriswa door. So having the right key haisi guarantee yekupinda. Kana usingazive the direction to send the key. Key inokinuriswa door haikinure door. So having the right key haisi guarantee yekuti unopinda.
but knowing where to turn the key, the direction, How to do it. So a lot of people are gifted, are talented, but they just sit. Vachiti zvichaita bo chipo chako chinokuvhurira musuwo. Ane chipo ndiye anocreate platform, anofighta, kana vanhu vakakuresista this corner, enter this side. Vakakuresista this side, enter this side. Ite zvokuti unorira uripo. Anzi chero vakandivharira musuwo ndikapinda nepambariro. Exactly. Yeah, because panyika pane resistance baba. When you discover yourself and vanhu vachitoziva kuti unogona chakati, havangokuti ita because unogona. They will resist you. But you will be a number. That's my message. Be a number one supporter of your life. Iva iwe unozviudza kuti ini ndinoita, ende zvinhu zvinoita, ende Mwari vaneni, and I'm wired, I'm gifted kuti chinhu chichiite. So when you support yourself, kumira pachako iwe, marights amirire munhu ane marights ndiye anomira. Mbavhaika uya mumba ungaverenge constitution kuti nyika inokusaba ai unofanira kurovana nayo, unofanira kudhila nayo. Kwete kuti after waringa constitution isamabhagla bhazi, waringa constitution isagadhi kugeta. Thank you, Evangelist Trymore Muparinga. Thank you. Yeah, Zakwana. We need to keep believing in ourselves, and we leave you with this message. You can talk about